Hello guys, hello people, and welcome to my channel DJ Sparks ZW. Kwa chungu chitu na Facebook, please don't forget to follow us, DJ Sparks ZW. Welcome to my podcast. Pfungwa dzangu podcast kana kuti mafira kurewa podcast. Panapa kam ndinchitara zvinhu zvakasiyana-siyana zvinochitika. Chandichingoona kuti I think apa padogadziriswapo. And I know kuti vanhu vazhinji vanotanga kuzobvunza kuti DJ Sparks yokuda kutaura kamira sani. Apa ndikumbotaura sa biggest YouTuber in Zimbabwe. Kana paya no doubt izvozvo kuti I'm the biggest YouTuber in Zimbabwe. Lalo, go check the numbers. I'm the biggest. So nyaya ndinayo panapa guys ka inyaya ndikuona zvikuitika mudanzi mune zvinhu zvakawanda zvikuitika, but ndikuona sekuti vapfana vari kupinda mazuva ano ndo vapfana kukonzeresa nyaya idzi dzekuti maelders asarespectwa, because ivo panguva yavanopinda ndika because problem yatinoita ndeyekuti nemafanzi mamwe aya anokasika kukangana kuti munhu uyu kayo akambotifadza ende munhu uyu kayo akatokosha because akatobvisa stress pamwe mwedu mungadai makatofa, but just because masunga akaimbwa nemadhara ivayo makadzora ndangariro hamuna kwanisa kuita masuicide depression dzanga minadzo. So now paya vamwe vapfana vanyowani makutanga kuita sei kubuka madhara aya, makutanga kutaura zvamunoda. Example yemadhara ndoda kutaura nezvavo panapa because tine madhara tinawo unongochiona achinzi apera ita so uchansona kuti the way kutaura nayo vanhu apa ndika haisisina respect. And handisi kuita this podcast kuti ndidiwe naningi, no, ndinchitaura chokwadi sizvachiri. Problem ikuitika ndeyekudayo tine madhara akaita sana Dadza D, tine madhara akaita sana Gasporia, ana Shinzoman, madhara akawanda na King Labash, vanhu vekuti vakavhura nzira kuti right now ana Master H zvivaitire easy, right now ana Nati O zvivaitire easy, because vakasvika nzira yavhura udhara. Madhara yambozama kutaura nemapromoters kuti atange kupromota music, vanhu vakawanda. Problem ndika ndikuti vanhu vachipisa vanyowani havasi kubhiga kana kuacknowledge madhara avo zvikusvika pakuti mafans azotanga akutosaiza futi chi madhara aya. Ngatizvitore this way, Nati O for example ari kurira this time, handiti Nati O akaudzwa kata kana mafans achiti zvoni Dadza D apera, Nati O haasi kukwanisa kudefenda Dadza D because anenge achiti ndiri kupisa zvamanje manje, but Nati O akadefenda Dadza D, which means mafans aya andika nelove yanenge wainayo nenew blood haachadhise madhara ayaya. Saka ndozva ndikuona zvikuleka mudanzi. Ngaita sei kuna Jamaica kwekwe, kuna Jamaica tina vanhu vakaita sekuti because muno muti apa level rekuti munhu akainspire munhu andika munhu iya andange zvinomunyadzisa kuti anhu akainspire naningi zvotanga zvinonyadzisa, so because anenge achida glory yese, like nyaya yanga ichitina madezi apfuura yaMaster H naGasporia. Master H ane masongo ari kutotaka kunakirwa, ari kutora inspiration from Gasporia, but kana achinge adaro ndika haana paanokwanisa kumbopostawo kana achimboacknowledgewo kuti ano Gasporia makaipa mudhara, but Dudubek akaitora akatoimbawo. Hakuna coincidence yakadaro. Saka ndodambudziko riri kuitika pano vapfana vedu. Vapfana vedu mazuva ano kuti kana achinge vapinda vari kukangana kuti kune vamwe vanhu vakavhura nzira, kune vanhu vakavhura nzira, ende munokwanisa kutora mari mese kuti Dadza D akutora mari, Shinzoman akutora mari, Master H akutora mari, Nati O akutora mari, Firadenda akutora mari. Nyika yakakurisa iyi, maevents akawandisa, but just because of ndikushaya respect kuya kuri kuitika manje. Vapfana havasi kuacknowledge madhara avo kana kuti vambovasimbisa nekuvabhiga, vakutoti vakangonzwa kuti madhara apera vanofara zvisingaiti, vanova excited zvisingaiti. Saka message yandinayo ikuenda kuna vapfana vadiki vachangouya ana Kona Ngale, ana Libo, ana Firadendi, amanaka mune muchipisa hatirambe, mune ma men of the moment hatirambe, but acknowledge hai madhara. So that is zvimafanzi zvenyu zviya because pane zvimwe zvimafanzi zvisingashandise brain zvisina kana respect, but zvinhu zvichida men of the moment. Saka vakanzwa men of the moment achisimbisawo madhara, achisimbisa madhara, vanobva vamira kusaiza, then vamira kusaiza plus itai makolabo nezvimadhara zvenyu, because maelders
azvichichinja zvizvi zvakachinja elders but the problem kuti kana kuti vafana kana vachinge vakupisa vanonga kuti it's my time to shine but chakanaka nje kuti madhara anofanira kusimbiswa vafana kubva kuti kumadhara message andinayo ndeyekuti pane pachiuya vafana paipai vachida kusimuka musanyanya vaisire magokora because paunosvika time yavo yekuti vapise vanopedzisira futi vakuita sei vanosvika vane chigumbu vari bhita vafana because memuchavavharira panze ipe vafana makolabo tarisai talent kuti munhu anogona uyu machances ekuti anogona kuzopindawo mangwana ari high mowapo makolabo so that paunopinda iwa ndika vanoacknowledgewa imi semadhara pamwe muchinzi makupera paipai vanokusimudzai motora mari mese because ukazvitarisaka pane music ine mageneration kati ine zvimagroup so maona ndakazviiteni for example danzo ndo yadzonzwisisa pane group ranga ine nadadza d ana labashi ana wingi d kumashure ikoko kwandika robva rabva iro robva paya rana gospel ranga ine na freeman ana gospelia naumwe afana ibva nepadenja zona apa chichichichi wakawanda vanhu vavo papabva paya rana soldier love ana killer t ana secolors papabva paya rana enzo aishao after na enzo aishao vanhu vakauya vachitanga kupisa pakayana tuwari egandika amene na pop 10 amoto kapinda papi na tuwakayana na pop 10 nguya na pop 10 yoyo vapisa kwakauyawo master h nevafana vari kuwana kuona nghala nanichichi but the problem irikuitika ndeyekuti pavafana vanozopisawo havasi kukwanisa kuacknowledge madhara ngatisimbisei madhara edu zvimadhara zvedu zvakativhurira nzira zvisimbiseiwo mumasongi muzvimbo zvinyoranyora kuti zvibata nzirawo kuri kuti makanzwa kuti mudhara apera motofara because hapamba nota nekusingaperi guys one day tichanzwa munhu anenge kutorira izvezvi svika asisiko kwato nemumwe munhu new blood rinenge rauya saka ngati ngaive culture yedu yekuti kana kuchinge kwauya madhara ngatisimbisei madhara ngatisimbisei maelders kuti apa unichinge wazwa elder iwewe wandika unowanawo futi vanoita sei vanokusimbisa then mungona pamuchitora mari right now kubvunza kateo namovhando anogara achingokuudzai kuti bound mudhara ninjamani maelders iswayo kana kwambotira mumasongo anakatiro hanzi me one big like Buju Banton me one fame like chichi ninjaman kusimbisa zvimadhara kuzvisimbisa so that zvinoramba zvirelevant muchigame so but painonzi time and season kuna vanhu avo vanopfuurira maseason like wingi d anoti season yavafana anopisa nayo hatisi kuti hazvemunhu yeye but navamwe vanhu kuti havana that grace ina wingi d yekuti panouya vafana na soldier love anenge achitopisa nawo panouya ana killer t panouya ana freeman anopisa nawo panouya ana master h anopisa nawo guys ngatidzidzei kupa maelders credits awo the same mistake iyoyo inotikona nodanzo kusapa vanhu macredits ndo same mistake yakauraya zimdanzo futi because kune vanhu vakawanda vaishandira zimdanzo kuti ifambe but zimdanzo yaijisa vanhu munhu one artist chete tine madjs hobo I think iyo itopic yakazvimirega netakutaa kuti chii chakanyatsouraya zimdanzo pane zvandofungidza ndo zvakauraya zimdanzo chazvitaura zvese pana but nyaya ndinayo panapa ndeyekuti maartist ana master h ari kupisa mazuva ano ngaasaseke akanzwa kuti big artist anga ari kuapera hazvisekese chitotsuurai mafanzeni kuti aboys siyai nazvo boys musadaro boys maelded akativhurira nzira boys you find kuti kune munhu anga asingatombodi zvekupromota mangoma akatoudzwawo nemadhara kunzi mudhara achingopromota ichi akasoftwa akatanga kupromota mangoma iwo ukasvika iwoka akupromota mangoma nzira dzaanani plus musabva mashure madhara aya muchiti hana mari chichichi tine mari bozi madhara aya pakatanga kurova mangoma kwakusati kwane maendorsements imi masvika zvangu kutonzi ndiambassador wechikenini wakutonzi ndiambassador wechi saka makaona musaone vanhu vasina musoro sterling kana kufunga kuti waidya mari nemahure bozi ndinozofunga vanhu kuti kumana avo pakapisa wakadya mari nemahure but kwakusati kwane mari saka my point is ngatirespectei maelders ngatirespectei madhara akakosha zisingaite madhara iwayo akativhurira nzira kana munhu achinga kuinspire taura kuti ndainspirewo usanyare nemunhu akuinspire usade kutora
credit yese kana utora glory yese kuisa maoko mako kana ndakakuinspire ita ndakainspire naningi zvinhu zvoenda kumberi. Anyway guys, ndonyanganira ndichingoya nematopics akasiyana siyana tichionesana panapa pamafira kurewa podcast, Pfungwa Dzangu podcast, with your biggest YouTuber DJ Sparks. Anyway, thanks for watching. Thanks for supporting Zimodality ITV. Thanks for supporting DJ Sparks ZW. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before start following, please follow Jesus Christ. Saishi namponeso upenyo wako. Chaga Jesu achawanika. Chaga Jesu achawanika. With that, I am out.